Hello, vatete muri sei? Right, makadini. Ndiri bo. Kuri sei kumba? Kuri nani. Andiri? Yeah. Alright, chekutanga maZimbabweans angada kutanga kuziva kuti munonzi Liana Makope. Liana Makope. Alright, muno makore mangani? 27. Alright. 27 years. Taken or not yet? Oh. Oh, mneona wangani? Akura sei? 3 years. 3 years? Boy or girl? Woman. Oh. Perfect. Nice. Alright, saka wakandifonerewo ukatoda kundoona yaiva nyaya Ndakaona kubatsira kwamakaita munin'ina wangu Shaina. Alright. Ndakafarira basa Shaina here makutomuti Shaina ndi Shania zvimwe chete. So ndakati maybe ndikauyo ndinowana rubatsiro. Alright. Ndakatsvaga mabasa necondition yedu vanhu vane disability vanhu vanotidzikisira vanoona kunge tisina chatinogona kuita vanenge tichiziva kuti nzwira tsitsi but tsitsi dzate tichida kubatsirwa tichiheupwa nezvatinenge tichida inangu ndofanira kushandira. Alright. So chandiri kutsvaga nechinoona kushandira munhu kunogona kundinetsa ndodawo kana ndakawana mari aiyo kunogona kunetsa sei zvandiri kutaura izvozvo kuti munhu aone confidence iri pandiri. Akaona condition yangu anotondinzwira tsitsi dzekuona kunge ari kuti abuse. Serious? Yeah. Hausadaro? Ndakambosangana nemasituation iwayo. Alright, condition yako iyoyo yakaita sei? Ndoshandisa artificial leg. Oh, alright. So untori ne gumbo artificial. Serious? Zvese ndinotoita. Serious? Or left ear? Left side. Yeah, artificial. Artificial. Alright. Saka vanhu vakaona manje artificial leg vanombotanga kuona kunge tisina chatinoita. Yoita ndisina zvimiririre. Patsitsi paipai manje vanotinzwira tsitsi asi hatsitsi dzate tichida. Kura kuti iwe necondition yako wadonzwirwa tsitsi. Alright. Nekuti handitozvione semunhu ane disability. Alright. Chese chinoitwa nemunhu ari able bodied ndinoita. Alright. Chii chakaitika kugumbo rako kuti urizodai? Gumbo mama vanoti mhino chakandituma musi wandikakwanisa 1 month. Alright. Ndakatozvaura ndiri right but musi wandikangokwanisa 1 month ndo vaiti vakatanga kuona mablisters otofunge ndakarumwa hapana nditonzwisisa. Saka ndakakura riri pfupi riri refu. Alright. Svika ndazoitwa amputation ne6 years. Wakaamputatedwa ne6 years? 6 years. Alright, so for the past 21 years. Ndoshandisa artificial. Alright. For you it's okay. It's okay. Ichaurungoda ndozvitoripo hapana nyange ukasazvigamuchira todii. Handiti? So uri kuti kudii naye mwanasikana? Ndinotsvaga rubatsiro. Kuti ndikakwanisa kuzviitirawo zvinhu zvangu ndiwane kuchengeta mwana. Koba baba vemwana? Baba vemwana 0 sei? Ndo havatozivi kuti variko but havako havanayo. Serious? Takatosiyana chida kuti ndikusema. Hanzi why? Hanzi handisati ndaredi kuva baba. Serious? Ko zvinezvo havasati varedi. Mwana wati ane chi? Ane 3 years. Sapa 3 years havasati varedi nanhasi? Varedi havo but vatone imwe mhuri. Alright. Ayo but mwana wavo? Vachengeti. Serious? Kana 1 rand chaiyo. Ndinongobatsirwa namunhu wangu nehanzvadzi yangu. Serious? Vandozoonawo kuti neeji yangu neeji ane mwana ndingaramba ndichipa mama mutoro bhozi mamawo condition yavo munhu anenge achishanda kwacho kutovanetsawo saka ndakavabatsirawo especially pamwana wangu kuti ndigone kuzvimiririra. Alright. But iwewe ndezvipi zvawakaita kuchikoro kana zvawakadzidza? Ini ndikaita kosi yekuruka. Kuruka musoro chaivo. Serious? Ndo pandotombowanawo pekuti mwana wanopfeka rakatasiya. Alright, saka uda kuitei basa raungada uda kuitei? Ini ndoda kuhodha uchitengesa. Serious? Unotozvigona here? Serious? Waimbohodha chini kutengesa chi? Ndaimbotengesa namushopu zvangu zvekutanga inhau yekuti mari yekuti nditange ndane challenge but ndikuona ndikatanga zvangu. Alright. Alright, saka wati zita rako nonzi? Liana Makope.
Liana Makope. Alright, saka phone number dzako kune vanoda kukubata. 0776 085 983. 0776 085 983. Alright, ndo number dzako. Ndo number dzangu. Alright, nepa Eco Cash nezvese WhatsApp. Ndidzodzo. Alright. Kune vachakubatsira kuda kuti kudi? Pane vachandibatsira ndinoti vachandibatsira nevane shuviro yekubatsira handinonzwisisa, asi ndinoti vachandibatsira Mwari ngaaramba achiita zvemaitira mune muzvikuiti zvisagumire pandiri. Takawanda kudzokwa kuda kubatsira tozouyo pamhepo kudai, it's not like tesina hama kana chi, asi tonoti hama yakakosha ikuru ihama yekunze. Alright. Ndo inogona kutokuzwisisa sepanzwisisira kuri kukwetopa Mwari kudzokurwa kuti kundinzwisisewo. Alright. Nokuzvibiririra neMwari. I hope and I believe kuti uchabatsirwa ndiri. Alright, iripo.